Pane mashoko akataurwa naHakainde Hichilema muzara nezuro ataona kuti Hakainde Hichilema ari kuda kustopa aiwa the upcoming championship nyika yeZimbabwe, achiti vakomana veZimbabwe takuziva zvavari. Panapa pane mashoko aanotaura achiinvolva Mwari, mashoko eBible mu the Sabbath, but taona kuti aiwa Hichilema ka ndiye mumwe wevanhu vakajamuka. Sanapinda mashoko ayoitaurwa nechechi champion asingadi zina basa president weZambia, not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda anyora achiti, "Dear God, thank you that during this Sabbath that has passed we have come to comprehend you more thoroughly, to see ourselves more clearly, to know our neighbors more fully and appreciate the world more deeply. As this day full of your goodness draws to close, we anticipate the gift of rest and the night that promises a new dawn. In Jesus' name we pray, amen." Hakainde Hichilema panapa statement ratiri kuda ndero rataura achiti to see ourselves more clearly, to know our neighbors more fully and appreciate the world more deeply. Muri kumanzwa mashoko autaurwa panapa kuti aiwa this Sabbath inoita kuti tikwanise kuona maneighbors edu more fully, tizive zvavari. Hakainde Hichilema munoziva kuti ndiye munhu akakwanisa kuti aiwa munyika yeZimbabwe siyomi ikwanise kupinda, akatuma Nevers Mumba. Dai kwakusiri kuti ndiye akatora that mandate yekuti zviitike, tikadei tichitochema wese. Zvitori nani takaona mumwe munhu akatombotimiririra ari kuyataura achiti aiwa this Sabbath iri kuita kuti tizive maneighbors edu more fully. Tinoona Hakainde Hichilema kutoona zviri kuitika munyika yeZimbabwe, haazi kufara nazvo nekuda kwekuti muri kuitwa mahuman abuses, makuviolate kwemahuman rights. Chibotidzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko ake? Ndiye mungu achabatsira nyika yeZimbabwe? Pinai comment section medu, musangano subscribe, like pamwe chete, turn on the bell icon.